shunge kudzidza yanga ichiripo because ndakazokutokufara ndasvikawo muno munda kutozobvunzawo madefinitions andaida kuti ndizivewo panyaya dzemabhuku. Ndakatanga kutongodzidziswa kuti definition inoreva zvakati inoreva zvakati. Ndikasvikawo pakubatawo madefinition 3-4. Madefinition andakasvika pakubatawo ndakasvika pakuziva kuti what is agriculture, what is science, what is history, commerce. Ndikasvika pakuziva madefinition iwayo. What is agriculture? Agriculture is the growing of crop and rearing of animal for consumption or sale. All right. Agriculture. Imwe definition there. Commerce. Commerce is the distribution of goods and services to satisfy human needs and wants. Okay. Yes. Ndiregerere ndinamate Mwari Satani. Ndiregerere ndinamate Mwari. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Dai tsitsi nerudo zvaigara nesu. Dai tsitsi nerudo zvaigara nesu. Kungadai kusina matambudziko, kungadai kusina matambudziko. Apo neapo pakaita senyanza. Apo neapo pakaita senyanza. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Rudo rwa Jesu rwandisanganisa. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen. Tinokuchingamidzai muchirongwa Home Away from Home pano paSly Media TV. Nhasi tawana mukana wokupinda muHwaHwa Prison matiri kutaura nevanhu vakasiyana siyana tichinzwa kuti vasvika papi marenge nerehab programs dzavo dzavari kuita mukati meHwaHwa Prison. Zvikuru sei nezvavari kudzidza zvichazovabatsira kana vachinge vabuda muno muprison vave kuzviraramira upenyu hwavo vari kunze, zvikada kuti vanowana basa kana kuti vanotanga mabhizimusi kana kuti vanenge vachiite ndonyaya yatichiita follow up kuti tione progress nezvinhu zvakanaka zviri kuitwa, maprograms akanaka ari kuitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Services. Kana uno wandinawo nhasi uno ndewo kuti ndiri kutaura naAsha Mutimba nemakore 27 okuberekwa, akapinda muno mune nyaya yestock theft akapuwa 9 years. Nyaya yakaitikira kuGokwe. Iye zvinezvi munomo ari kuita zvekuve peer educator. Zvizhinji tichadzidza nhasi kuti peer educator anomboita nezvei. Mukoma Asha, makasimba here? Ndakasimba, tiri makadiwa. Aiwa, tiri right. Munobva Gogwe? Ndobva Gokwe. Gokwe. Adidi? Gokwe ine mbiri yeko? Gokwe ine mbiri yekurima. Unobva futi vanhu vachiti Gokwe yazviita zvekare. Kunoitwa zvakawanda but zvinhu zvakanyanya zvinoitwa ikoko ndezvekurima stereke. But kungotiwo sevanhuwo vanopota vachingomhurawo nzvimbo but hainzvimbo yakanaka zvisingaiti, haina nzara. Haina nzara Gokwe? Haina nzara. Okay. Kunorimwa chii nechiGokwe? Kunorimwa donje, chibage, mapfunde, nzungu, nyemba, nyimo. Ndo zvinorimwa ikoko. All right.
Imimi mune makore 27 okuberekwa, muri kunzoku makasvika kuchikoro makasvika pachi? Inini ndakasvika form 1. Makasvika form 1. Kuchikonzera nei musina kuzosvika kuma form 4 6 university degree what? Mari ndo yaiti netse yekuti yaizondiendesa mberi, sekuti inini momsi wangu wakazoshaya. Vaibatsirana mudhara pakutsvaka mari, saka zvinhu zvakazongoremawo kuti ndichindawo mberi. Alright. Asi shungu yekudzidza yanga ichiripo? Shungu yekudzidza yanga ichiripo because ndakazotofara ndasvikawo muno munda kutozobvunzawo madefinitions andaidawo kuti ndizivewo panyaya dzemabhuku. Ndakatanga kutongodzidziswa kuti definition inoreva zvakati, inoreva zvakati. Ndikasvikawo pakubatawo madefinition 3 4. Ndapima madefinition votaura mamwe tu. Madefinition andikasvika pakubatawo, ndakasvika pakuziva kuti what is agriculture, what is science, what is history, commerce. Ndikasvika pakuziva madefinition iwayo. What is agriculture? Agriculture is the growing of crop and rearing of animal for consumption or sale. Alright. Agriculture. Imwe definition ndei? Commerce. Commerce is the distribution of goods and service to satisfy human needs and wants. Okay. Imwe yacho? Imwe food definition? Ndakabva ndaita futi science. Science munodzidzisa akandiudza kuti science is the study of non-living things. Kandiudza kuti pane zvinobatika nezvisingabatiki. Alright. Pachine imwe here futi definition iri exciting. Inonakidza. Ndeichiya iri ku nepopulation. Population is the total number of people living in a country. Okay. Saka izvi pamakagumira grade magumira chi? Form 1. Pamagumira form 1. Makaregera chikoro musati makuzviziva? Ndisanda kutozviziva but ndakatozofara nekuti ndakatozosangana nemunhu aitondidzisawo muno. Ndikunzwa kuti mukusvisvira chirungu. Shuku dzechikoro dzaivepo. Handiti? Dzaivepo. Ndikunzwa nokutsvedza kuri kuita chirungu ende nekutsvedza kuri kuita rurimi rwako kuratidza kuti watomuvheti manje. Ndamuvheti because that why I do it something ndakuzivawo sekuti kunyorawo futi ndakunyora zvimwe zvandasingazivi. Wakaroora? Nemukadzi nevana vangani? 1. Alright. Saka iye zvine mwana wakasiya akura zvakadii? Mwana wangu pandikasungwa apa pasina 2 weeks azvarwa. Saka baba haana kuvaona? Haana kuvaona. Haana kuuya here kufamily week? Haana kana kuuya. Vanga vachiziva here kuti kune family week kana kuti pakaita communication? Sekutiwo mumhuri medu mamusina munhu akambosungwa vanokwanisa kusazviziva. Asi vari kuziva kuti muri kunoko? Vari kuziva ndiri kuno because masista angu akatombouya kunoko akambondiona. Zvakapedzisira kuuya musi wa1 July. Vamwe sista angu anogara kuSt Mary's. Alright. Saka pafamily week apa makapfuura sei? Pafamily week apa taingokwerawo tichingostadhawo mabhaibheri atikapuhwawo nevechechiwo tichingoverengawo tichitongodzwa nemakule kuti musaura mwoyo tisu mavhizita yenyu muchiona tauya kodai tichikuonai. Saka zvinhu zvetosunungurawo mwoyo. Asi zvinorwadza zvakadii kusavhakachirwa? Zvinhu zvinorwadza because unongochiona hamani shamwariwo dzichinda dzichinoona hamani shamwariwo dzavo nana mai vavo nana madzikoma nana sister. Saka mutoshuvirawo kuti dai vakapota vachiva vachikuona hama dzenyu? Dai vapota vachiuya vachizotionawo mwoyo unombosunungukawo. Handiti? Alright. Muchinge mapinda muno mimi makazosarudza nyaya yekuti muve PA educator. Semunhu ane definition kudai ko PA educator, what's the definition of a PA educator? Pa-PA educator apa handinangu kuzonyanya kubata zvakawanda. Panongoonetsana nguru? Panongori definition iripo but I forget ndakanganwa. Zvinoitika izvo tichaibata tikaibata tichifamba unondikwenya ndairangarira. Anoite chii basa rePA educator? PA educator munhu anogara nevarwere achiona kuti uyu kana ari musaiki uchiona kuti munhu ane hasha newe achitaura zvehasha newe unofanira kuita mwoyo munyoro naye. Kana kange akuudza kuti shamari ndoda kuti unditore unondirarisawo mumasewers atorara ndomutorawo zvakanaka ndifanira kunge ndichiti hasha naye. Kana kandoudza kuti musoro wangu unorwara then ndoendawo kumadoctors vanagogo vedu ndinotaura kuti ari kunzwa musoro panoda piritsi rakati ndoenda nepiritsiro ndobva ndanomupa. Alright. Saka muri kuona chiri chinhu chamuchapfuurira mberi nacho here mapedza kusevha sentence yenyu? Hongo. Alright. Muda kuzonobatsira mucommunity role inanyopureyiwa naPA educator ndei? Takanangana nenharaunda yamunogara ikoko? Kana ndiri PA educator inini pane zvizhinji zvinogona kusvikira pachipatara.
zvinhu zvinosvikira pandiri ndichivaudza figure yevanhu vanenge vari mangu, vamwe vanenge vari makadzi vanenge vari mapregnant, ndichivaudza kuti vangani vari munzvimbo mangu pazvinhu zvavanenge vandipawo vachindi vabatsire ndovabatsirawo nazvo zvinhu izvi zvakaita seizvozvo. Nevamwewo vanenge zvirema zviya ndovataurira kuti mune zvirema zvakati ndovapa figure number zvinhu zviya ndobva ndavabatsira ndiri inini zvisvikira futi mumaoko angu ndichivabatsira. Alright. PA educator ipapa kune vanhu vanotarisira vanhu vanorarama nehurema pasi. Vanhu vakadaro munoti chii kwavari? Vanhu vanorarama nehurema vanoonekwa sema-outcast musociety, vanoonekwa sevanhu vasina basa. Imimi kune vanhu vanoona vanhu vari disabled kana kuti vanorarama nehurema sevanhu vasina basa, mungadzidzise kuti chii kuvanhu ivavo vanenge vasina basa nevanhu ava? Vanhu ava ndinofanira kugara navo pasi ndovaonesa kuti vanhu ava munofanira kunge muchivabata so zvakanaka. Vakange vane rwendo rwavo kana vasina transport, munofanira kunge imimi kana mune ngoro dzenyu kana mabhasikoro kana motikari munovatakurawo movasvitsa kwavanenge vachida kudi kuenda. Alright, ndo zvimwe zvamungavadzidzisa kuzvekuti vasavashora-shora wezvo. Vasavashora-shora. Havafaniri kuvashora vanhu ava nenyaya yekuti vanhu vakangofanana nesu because Mwari akangosika munhu nemufananidzo wake, tese tichingori vanhu. Handiti? Muri munomu pamune muchiita zvePA educator izvi, pane pamwe here paunombotiwo unosangana nemumwe munhu wokunatsona kuti chauri kufungudza kuti iwo i-common sense but iyo haisi common sense kwaari. Muzama kuti muonese, kunonzi kumuonesa. Ndinosangana nevamwe vanhu vanenge vari dead. Vanhu avaya ndinogona kunge ndochinja hembe dzangu dzandini nadzo ndomupawo dzangu dziri smart, ndotora dzake dziya dzandodi ndodziwacha. Kana asingakwanisi kuzvibatsira nokugeza ndonomugezesa, ndotora vamwe vangu vaya tonomugezesa. Kana ndikaona kuti maplate ari kudyira yakasviba ndokwanisa kumuyopa futi nesipo kana ndiinayo ndomupawo gara ari smart. Okay. Dai muri kupiwa mukana wokuita zvimwe zvinhu munomu pamakore 9 amuri kusevha muri muno manditika iye zvinhu kuita zvePA educator, ndezvipi zvimwe zvamuri kushuvira kuita kana zvamuri kuita kunze kweizvi? Kunze kweizvi ndoda kuzoka ndikabuda ndata businessman. Right. Saka preparation yacho iri kutanga yazvinezvi yo businessman kana ndichinge ndazova pashi. Kana ndava pashi apa ndinoshuvira kuti dai ndawanawo start yekuti ndikaonawo mari ndotangawo business randichida kuita. Nderei ramuda kutanga? Randiri kuda kuita inini repamwoyo pangu inini ndiye ndichida kuita rebucha. Rebucha ndo randofarira. Ndo ramufarira. Alright. Saka panapa pane nyaya yenhingirikini yekuti makapinda nenyaya yestock theft. Chii chaitika kuti muzi maida kutotanga bhucha here? Handasingatotenga bhucha asi inyaya yekuti unowirira nawo neshamwariwo dzimwe dzinovaka dzimwe dzisingavaki. Aripo umwe bhaya ndakangowirirawo naye tichingotambawo tose semunhu muarea but bhaya wemunhu aizivana nemwe shamwari yake yakambosenza from South Africa. Vashanda ikoko ndakazomuhelpawo pakumutinhisa umombe. Pakumutinhisa ipapo ndo pakazova kuti ndichibatwawo nemhosva asi rasiriwo basa rangu iroro rekuti ndainge ndichiba. Saka makapinda sa-accomplice? Ndakangozongowanikwa ndirimo mukutinhisa but iyewo akazongosvikawo pakupumukawo pakuzongotsvedza. Haana kuzobatwa? Vakamubata akazotsvedzawo Trim Road. Akatsvedza maoko emapurisa? Akatsvedza maoko emapurisa. Alright. Saka ndobva mazoenda? Ndaenda sekuti iwo ndakanga ndanzoona unofanira kunodii kunongotaurawo nyaya yako wodzokerawo kudhieniwo. Hamuna kutoziva kuti kutoenda ndakutoita PA educator? Ndakutoita PA educator, ndakutodzidza zvimwe zvandisingazivi. Saka zvino kuti pakataurwa sentence makarohwa nehana kai? Ndakarohwa nehana dzisingaiti Mr. Office. Chii chakaita mupfungwa dzenyu? Dzakatanga kumhanya dzichifungei? Ndakanyanya pfungwa dzangu dzakatanga kurwadziwa ndichiti mhuri yangu yandasiya kumba uku ndiani achazoiriritira, ichachengetwa nani ini zvandava mukati mejere. Zvinhu zvakandirwadza zvisingaiti asi ndakazongozvigamuchira aone kuti takazosangana nemamwe mafundisi akutongodzidzisa kuti munofanira kungozvigamuchira jere rinopera. Saka sabusinessman
rubatsiro rwame muchida apa nderwemari, nderwekuvakirwa shopu, nderwekuita sei, muda kuzoita sei kana muchinge mabuda? Ndenge ndichida kuti ndikawana munhu anokwanisa kuti andipinzawo basa ndoshandawo pane mamwe makambani then ndikaonawo mari yangu ndowanawo start. Alright, ndo route yamuda kutora iyo. Handiti. Pane here zvimwe zvamamusati mataura zvamungade kutora mukana uno wekuti mutaure kumhuri yeZimbabwe zviri pamwoyo penyu? Zviri pamwoyo pangu. Mhuri yeZimbabwe ndine chiemo chekuti mundibatsirewo kana ndichinge ndazobuda muno monditsvakirawo basa rekuti ndishande ndiwanawo rubatsiro rwemari ndozotangawo bhizinesi rangu ndichienda mberi because ndinokwanisa futi kuchengeta zvipfuwo, kurima, kutengesa ndinokwanisa, zvese ndinokwanisa, nekushanda pamatiuzi ndinogona. Makatomboita tea operating that? Ndakamboshandawo zvangu ndiri paChitungwiza paChitown apa. Pamusha mukuru. Pamusha mukuru. Alright. No, pakanaka. Pane zvatakurukura zvese izvi tinoda kutarisa nyaya yema-prison officers amoshanda navo vana Gogo, vana mbuya nana sekuru. Vanhu vakaita sei muupenyu hwako takatarisa panguva yauri kurarama uri muno? Ndakatarira vana Gogo nana sekuru vatogara navo vanhu vakanaka zvisingaiti paupenyu hwangu because vanondidzidzisa chakaipa nechakashata. Kana ndikareswa vanoudza kuti hachiiti chinhu chauri kuita ichi. Kana vachindzidzisa kuti ukabuda pazhe unofanira kunge uchiita mubati wako wemaoko. Ukasangana nevakuru unofanira kuvaremekedza, usatora munhu mukuru sekuti hasi mubereki wako, anongoriwo baba wakafanira baba vako. Saka izvezvi mumwe mukadzi ari kurarama sei muri kuno? Mukadzi wangu inini sisi vangu pakauya kunoku vakauya vakandibvunza kuti pofambiswa sei sezvo mukadzi wako achiri muzvirwere. Ndikabva ndavataurira kuti imimi ndivana sisi vangu vahombe, ndiri mukati menzvimbo yandiri inoyi handingakwanisi kutaura nemhuri yangu. Vakabva vandionesa kuti isu muono watataita sezvo wanga uri munhu anowirirana nehama dzemukadzi wako, tafunga kuti tichitora mukadzi sezvo vabereki vakati hazviiti here kuti mwana wedu ambouya kuno kuti tigare naye sezvo iwe usina moms, usina mai. Vakabva vatora mudzimai wangu vakanogara naye vakavapo zvimasendi usina sisi zvokuti mwana wano pekunotangira. Alright, saka ndokwaari kwana Tezvani. Ndokwaari. Saka uda kuti chii kwavari gatiti hama dzavo kana ivo vakateerera panguva ino nebasa rakanaka ravari kuita rekuchengeta mudzimai wako nevanhu? Inini ndinoti chengetai mwana wangu Great Mo Mutimba nemudzimai wangu Choleri Chikova naSaloni Mutimba naLois Makutya. Saka ndinokutendai nezvamuri kuita, rambai makadaro nemwoyo wenyu. Pandichabuda ipapo ndinoshuvira kuti Mwari dai ndizorera chakanaka ndigozowanawo chekukuitirai mukurarama. Musaura mwoyo, uyai mundione. Ndinoshuvira kukuonaiwo nditauro zvakasununguka pakati pemwoyo wangu. Tinotenda nemashoko akanaka. Ko kune vanhu vawakatorera nhingiririke navo, vamakatorera mombe dzamakatina, tomboti mombe dzamakatina idzi, mashoko ako ndeyekuti kudii? Vanhu vandakabatsira pamombe yakashota mudanga mavavo, ndinokutendai nekundiregera kwamakaita. Tiri pakati pedare pane zvimwe zvandaitarisira kuti muchandipinza pariski yakaoma. Mundiregererewo, mupote futi muchizondiona sekuti taibatsirana zvinhu zvakawanda nemi futi. Hama itombori netarisiro yekuti ndichawanikwa ndiri panyaya yenyaya dzekukutorerai mombe idzidzi. Ndinokutendai futi nekuti makandzidzisa zvinhu zvakawanda driving. Ndinokutendai sekuti maindivimba pazvinhu zvakawanda, saka ndinoti ruregerero kwamuri. Aiwa, tinotenda, ndinoti ruregerero kwamuri. Driver's license rapo here kana kuti wakangodzidza kudrive? Ndakangodzidza kudrivers. Right. Ikasara apa unogona kutoendesa kutown? Motikari. Kana iripo ndinotosvika ndotodriva ndotonokusiyai kwamene muchida kuenda. Handiti? Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo Asha. Asha Mutimba, 27 years, is a peer educator ari muno muprison. Akapinda nenyaya yestock theft. Aita appeal kuti hama ndinokumbira mwoyo muzondionawo zvekare nekuda kuti ada kutanga business. Is business minded, ada kutanga business kugokwe kana paanezenge abuda nemabasa futi ekuti agone kuzozviraisira mari yekuti agone kutanga business iroro. Saka mugamuchireiwo kana achinga nekuti chachisikwa chitsva haasisina mweya wakanga wamupinda, anga angogarwawo nemweya wakaipa panguva iyoyo. Otherwise ari kutaura kuti ndaigarisana nevamwe zvakanaka munharaunda yekwakaparira mhosva kugokwe ikoko. Nekudaro regai nditori mukana uno wokuoneka mhuri yeZimbabwe indonzovesa tapfumanei
kana kuti simbi yebasa. Ndakamirira Tarumbidzwa Rugenya ari pakamera ndinoti chisarai.